zvakaitika zvinenge zviri against you hazvisi against you according to God. Wakaitwa wired inside you. Chapatsuro kuchembera musango rine shumba zvochanoda kudzidzisa. Zvaifana kupera tikanosvika pakuchembera seika tsuro musango rine shumba. Tsuro haidi power. Kungoonda ikoko inongopinda mumwena musingakwane shumba. Shumba inochembera iri panze ipapo. Kwari kamiri kakatoita defense kwazope kupinda. Advantage unayo musituation, but wakapiwa meso ekuona disadvantage. Problem pachayo haisi problem kumunhu aakuziva kuti panoitwa sei kuti nyaya indibudire zvakanaka. Mwari vaiti vakasika mhuka vaendesa kuna Adhamu. Adhamu zvaataura ndoraziva rezita remhuka. Zita rinobva rapa futi character. Kunati Mwari haana kusika shumba, haana kusika nzou. Mwari vakasika mhuka, yakazoita nzou yabva kwaAdhamu. Saka uchiona tine vanhu vanogona kuita tame a lion wagara nayo. Saka uchiona mapuche kana tumabhuku tewachitawa vanhu vakazembera shumba. Original yanga isiri shumba according to God, yakaita shumba yaiswa kumunhu. Munhu ndiye akapa zita necharacter. Kuti izova mhuka yemusango yanga itori mhuka yekwaAdhamu pamba. But yakapiwa zita rekuenda kusango. Yes. Disadvantage hakuna asina. Zakeyo disadvantage yake pavarefu kupfupika. But in the end result ndiye akaenda kumba naJesu. Varefu vakaona Jesu, mupfupi akaonekwa. Chine favor chii? Kuona kana kuonekwa. Favor kuonekwa ka. Tisi pano tinoziva president. Tinongoramba takadai. But president vakakuziva wana. So kuzikanwa nekuziva zvinhu zvakatongosiyana. Yes. So varefu vakaona Jesu nokuti vanga vakareba vakangomuona parodi. Mupfupi ndokunomhanya kwakunokwira mumuti. Muti uyu hauna kudyarwa musi iwoyo. Muti uyu wakadyarirwa vanogona kuushandisa kuti vabenefite. Vamwe vakatomboenda pamuti uyu vachitora mashizha, vamwe vakaenda vachitora michero. Zakeyo akaenda akatora salvation. Yes. Unogona kutoushandisa zvisina basa iwo uine basa. Ndaedza vamwe ndikati mukadzi wako mutete ukamuramba ukasangana naye after 2 years unogona kufungidzira kuti ndiye akati hasi anosimba paari chete ndo panoonza. Ramba naye kaubate shuka. Unogona simba. Yes. Mupe 2 years asiyana newe. Unomubvunza kuti ndimi eri mai Rose. Ndikakufanana so ndini. Unosimba kusvika apa. Zvekusimba mari zvirimo zviri kudzvanyirirwa kwaariko. Anayo potential yekuita zvikuru but ari pa wrong place pasingatendere that potential. Yes. Disadvantage yawinayo according to God ndo yakaliga the advantage iri hidden inoda kudiscover. Adamu anga asina mukadzi, iye aine mukadzi. Ndiri kuti kudii? Genesis 1:27 God created them, not him. Them. He created them in his own image, male and female. When God came down to the male was lonely, yet they were created, both of them. Yes. But Marisha akaliga the female inside the male. Saka uyu ari kuti handina munhu, handina mubatsiri, ndiri lonely, ndiye akaliga munhu maari. But chinoitika ndechoti Mwari vanomuvatisa hope huru. Wovhura parutivi rwake, wotora rumbabvu. The male was hidden in the rib. Kuti wese asina chinhu, unako kanhu kanoitisa zvinhu izvozvo. The rib is in every person ari poor, karib ke rich. Yes. Mwari haana kukuunza panyika kuti utambudzike. He's not a wicked God, he's so good, so faithful. Akadeposita zvinoda kuti iwe uve neukama naye. Ugone kuziva pane zvinhu zvako nokuti ndiye akazviisa imomo. So disadvantage munhu wese anayo. Anosati hakuna asingadei chakanaka kana kubudirira. Tikatanda kuita president pano unosimudza negumbo negumbo. But ndikataura rwendo rwacho manje kuti unombopikisa aripo unoziva kuti
Udangopinda chete, udangopinda. Kaunopinda se. Kumukira aripo. Wewe bayazo zveno Saudi. Udangwenda panyanga se Saudi ndati. Come on. Saka uri kureka. Process yacho ndinongokuti bati kashungu karimo mukatu. Utori wired kuva great. But dzimwe process manje ukadzinzwa uchitira kuti pandiri papa right. Anokuwadza wakomana. Koiye akatokuwarawo pakuti asvike iko. Wauda usabata ungosvikirawo iko. Ukanzwa kanororondoseka vanhu vanozosvika kumusoro. 10 years akavharirwa pakati akambodzisawo akambotongerwa rufu akambodzisawo akambodzisawo iwe chakongoti akomana vanhu vari kudya kumusoro vakambotsa vadyiwa kuzasi. Yes. Process is not easy. But you know when I dedicated to the change, either I'll do or die, but I must make it. Yes. So disadvantage munhu wese anayo. Vese vari kupembera kuti nofika zvake zvavo zvakangonaka. Zvakanaka izvi zvinonatswa. Disadvantage yaZakeo kupfupika. But paakamhanya mberi akanokwira mumuti haasini akadyara muti uyu wanga uriko. Saka pekuti unomira zvako zviite paripo. Yes. And I'll give you the revelation concerning this man. Haana kungomhanya chero. Zvanzi akamhanya akanosvika pane muti fig tree. Ndokubva anokwira mumuti imomo. Haana kubvira kudza Jesu ndakunomirira pamberi apo. Usazochinja direction. I don't know kuti direction akaziva sei kuti Jesu achaenda noko. Because Jesu aitofamba muroad. Zvokuti Zakeo haana mufukidzira kuti angatiri so. Paakaenda nako ndokwakateera Jesu. Number 1 chakaita kuti Jesu atore direction iyo vasina kubhukana. Anga ane shungu. Your desire in a creative ability. Yes. Baba taimirira bhazi kuya kutauni tiri kumusha neshungu yekuya kutauni wainzwa bhazi isati rakuuya kutaudzana kuti ndarinzwa. Baba sound inocreateka nedesire. Unotooneka vanhu sokuti ndanzwa richidhuruma uzona awa ichidaro. Pandamborinzwa ishungu. Shungu dziri creative. Yes. Fear also iri creative. Ukafamba usiku unotiza muti ende muti uchiteera. Unosvika kuvadza vanhu kuti marebere akaita chinhu ichocho. Why? Because if fear in the ability to create something in your mind, the same with faith in your law of attraction need creative ability. Saka akangobva pane vanhu ndokukamhanya akanokwira mumuti wemuonde. He's doing things by revelation, not by understanding. For natural understanding, unofanira kuwadziwa kuti achafamba sei achaenda nekupi. Where is the revelation coming from? Unoziva kuti Mwari aburuka mugadheni achitsvaga Adhamu. Paakatsvaga Adhamu anga azvivhara nemashizha emuonde. Saka Zakeo ari kuziva kuti ini ndiri mutadzi. Adhamu paakatadza akaenda kumuonde. Ini ndiri mutadzi ada kuona Jesu. Kana uyo akabva kuna Baba ndikamhanya mumuonde achitosecha kuti hamuna mutadzi mumwarimwe. Saka kuti Bhabhiri Jesu paakasvika pamuonde ndiye akatarisa mudenga. Haana kuti ndiri kuno ndionei. Chii chaari kuita? Ari kusecha. Anoziva kuti vatadzi tsika yavo vanenge baba wavo Adhamu. Pese pavanongobhaiza vanoda self covering yemaonde. Vane miti anoda kuzvivhara. Nokuti destiny yekuponeswa kwemunhu inoponeswa munhu pamuti padanda rinonzi Calvary. Saka Jesu akabva asvika akatarisa mudenga akati Zakeo buruka. Ndopandakaona kuti Jesu haana hunhu, ane umwari. Hakuna muenzi anokoka muridzi wemba kumba kwemuridzi wemba. Zakeo buruka tiende kumba kwako ishona here. Aifanira kukokwa kumba ndi Jesu na Zakeo nokuti Zakeo muridzi wemba. But Jesu ndiye ari kukoka Zakeo kumba kwa Zakeo. Buruka tiende kumba kwako. Ishe haisi nyaya yekumba iri kutsvakwa. Ari kuda kukuonai. Jesu ari kuinterpreta nyaya kudarika desire kuona. Chii chaari kuinterpreta? Uyu paangokwira mumuti wemuonde akutaura nyaya yekumba yemukati mumba kwete panze. Why? Maonde akatsvukira kunze ane mashoshe mukati. Zakeo paakwira mumuti akwira pacharacter yake. Panze apa anoda kuona Jesu mumba ane mari dzevanhu. So atongoparidza kuti ishe zvinhu zvakangoita muti ndo zvandiri nyangu iri mukati. Panze apa ndi right ndoda kukuona ibva ndaora mukati I'm very corrupt ndine mari dzevanhu. Saka Jesu paakangona Zakeo muta zanyaya ndeyekumba. Buruka tiende kumba. Vachitangosvika kumba Bhabhironi Jesu achitodya. Zakeo ndiye akatanga kutomuka ega mudhara ndakavhara vanhu kugara nemari dzevanhu ndokunotovadzorera. Kana zvakanaka zvasvika
isina kunaka zvinosvika. Yes. Ndopanda kana secret yechivhangeri. Ipa vanhu Kristu, ipa vanhu kunaka kwaMwari. Munhu anomeka good decision. Nokuti munhu wese anotoda chakanaka. Yes. Vanhu zvavari kutsvaga kubhurongwa hazviko zviri muna Jesu. Saka ukatuka bhurongwa huna zvawaita. Vaudze kunaka kwaMwari kunodarika kunaka kwezvavari kutsvaga. Amen. Ndakati takamboti niwireika. Nyaya yacho ndoiziva. Hapana panoti dora harinake. Kutamba ini. Dora harinake. Asa unabvira rino. Jesu ndiye akanaka kudarika doro. Amen. Sira tinoona zvidoro hazvinaki zvinovava. Wainwa ripi wewe? Reivava kudaro. Why? Nokuti hatitaure pamusoro perima kana tichitaura chiedza. Saka chana vanogona advert yeshuga itaure nezvesauti. Kuswera muchivaviwa mahara uya kushuga. Tapira wakanyarara. So Jephthah ane disadvantage yaasina kugadzira. It's beyond control. Haasiri akaura but mwana wechifeve haisi mhosva yake. But isiri mhosva yake ndo zviri kumuhauta muraisha. Wese ari kuita nyaya ari kuti bva pano uri mwana wechifeve. Aigona kuita sewe kana inini kungochema. Ndakaberekerwa ini vanhu vakadai, ndikaberekerwa vanhu vakadai akachema. But akadiscover kuti chese chiri beyond my control. Achigona kundicontrola ndinochiisa kuna Mwari. Ini ndakutsvaka ability yakavigwa naMwari inside me. So he was a great man despite background. Akaramba kuitwa pulled down nebad background nekutaura kwevanhu. Nekuti anoziva kuti izvi handini ndakazviita, hakusi kuda kwangu, ndakaberekwa mazviri pandinoramba kubatwa nazvo. Come on. Hama dzangu upenyu huri stubborn. Mahura anotobereka vana. Denga rwabati chibereko kuti urura zviite. Uno mwana huri mwana akasimba muchini. Mbavha dziri kubereka vana. Saka vana ivavo tikavatacha kuti uri mwana webavha, uri mwana hatina zvatiri kuita. Mwari haatongere nyaya dzavamwe vanhu pane mumwe munhu. Iproduct yabva muproblem but iye haasi problem. So Jephthah adzingwa nehama dzake pamba. Ndobva aenda kunonzi kuland of Tube. Ariko vanhu vakaita gather around him. Ane quality of leadership. Zvokuti Israel payakaita hondo naAmon, vanhu vakagara pasi vakati varume masoja tinawo but chatimuluza chatisina a quality leader. Ende tanzwa mbiri yemukomana anonzi Jephthah kuTube. Aunganirwa nemai vanhu vari useless but vakuita zvinhu zviri useful. Kureva kuti imwe pressure inokudzinga muzvinhu inga kuti udiscover the grace that is hidden in you. Yes. Mwari vakatokurangarira pamwe pacho haudiwe. Kana vanyatsokurangarira. Anipatidza kuseni kuredio. Aenda netopic very so dramatic. The dangers of love. Apo munhu wese love anoida. Nhasi kuredio nanjirwa kuti iri dangerous. Love haina kumbira musha. Nokuti pamwe pacho chinonzi love hausati wakutombochiziva. Yes. Zvekuti ari kutoda data kwauri anongoti I love you too after 1 hour unozanda ane chikwereti. Nyatona kuti hapana love apo kasaidi haso. That generation yemazuva love hakuna zvisho. Musikana akangokuti I love you too watone chikwereti. Nemari yake unozamba nails. Saka ungasina nzara pesa. Aiwa dzimwe. Musoro wangu ione wako hachafunga zvewako. Musoro wangu. So uchazona kuti vamwe stress dzamuina dzenya kuti makadiwa. Kwete kuti makavengwa. Kune vamwe munhu nawo saka muri nema problems. Love iri dangerous inouraya munhu. Munhu ari so wicked chaanogona hakumaki. Kana akumaka anonyepera kukuda. So that unomisa close. And ari close anokudestroy better than ari far. Why? Because unomudza ma secrets ese unomisa close muzvinhu zvelife yako. Inda inokuruma ndo iri mbachi iri kutodzirwa kudhara. Yepanza iruma noruma neiri mukati. Apinda muaffairs elife yako waakomodeta kana ari enemy. Anouya, alright, Judges 14 verse 4. Samson paakati kwabereki vake, ndiperekedzei kuTimna. Ndine musikana wandaona wandiri kuda kuchiFilistia. Vabereki vakati kowasha here asina kudzingiswa kuvaIsraeri. For his parents did not know
that it was of the Lord, seeking an occasion, not love, to destroy the Philistines using love. Yeah. Love can destroy. Yeah. Peter akati kuna Jesu, ishamurowe tiri pambatko tino defender. Jesu akati kuti, get behind me, Satan. Ilavu kai. Kutamurowe tiripo. Isi love. Kuda kuataka destiny yekenda pa cross. Kuta asabatike, asaite zvakaika. Judas ndiakati, my friend, itazowenga nekukasika. Iya kuzotengesa munhu. Friend ye destiny kwete ye person. Yes. Come on. Sazvinoita kuva friend yezvinhu kwete iwewe. Yes. Kunogona kuita munhu anoda zvauri kwete iwewe. Last week ndaitaura nyaya yemarriage. Kune munhu anogona kutoda marriage kudarika ari kumuroora. Saka ndakazvinzwa kumusha kwedu. Sekuru George vakakura zvekuti vakatsvagirwa mukadzi wekuinyanga. Akurawo futi aida kuroorwa. Vakasanganiswa munhu aida kuroorwa naida kuroora kwete vaidanana. Hamuna hama dzakamboroorana here dzakura. Haisi love marriage. Mwendo mukuwadza pana. Ukadzi wacho hanzwa hakuterere. Kana ukaroora unodzandofira pano shuwa marriage ari kuida but iwe hakuterere. Why? Because kunze kune pressure yakusekana. Kana asi wakadzoka. Saka yakudzoka andidzoke. Ndofira pano andabasa nacho bandiri pano. Yes. Unonoda marriage zvokuti ukaita zvokutamba hadi iwewe. So haisi nyaya nhasi. Disadvantage ina Jephthah haagone kuichinja, but ane grace negift inogona kuti life iite zvakanaka. Joseph waberekwa mubarika wakoma wakupandukira. Zviri beyond your control. Mubarika mune nyaya dzirimo dzekumakana, but hazvitadzise chiroto neblessing iri mauri to manifest. Ukaramba uine focus. Chori kuchimana zvese adaiva ndoona nyika yandaberekerwa kwacho kuno kuAfrica kwakazodai. Iwe waziva kuti kuEurope kune nhamo dzeko. Dzakati tiri kuLondon ka last year, vanhu vaiuya patatiri vane maprayer request. Vamwe vanga vane nhamo kunge dzekuno. Iwe ari ikoko. Una nhamo ndeyekuAfrica yekuti handisi kushaya basa. Unoshaya basa uri ikoko futi. No. Unosa kuti vanhu vari vamwe vacho vane nhamo dzekuno. Inefati kune nhamo nyowanyiko. Yekuno kupinda kuna kuenda newe. Jephthah mwana wechifeve ndiye akafeva asi. Saka vanhu vari kuti uri mwana wechifeve anogona kuzvirambe. Azvirambike ndo zvakatoitika akatoberekwa nehure racho. But he's a man who can make a difference in life. Kufokasa nekuti ndakaberekerwa kupi nani ndakazodai you are wasting time. Azvichinjike ndo mudhara wako. Kana uri mupfupi uri mutema maybe unozobleacha, but nyaya ndikutaura ndeyekuti kune zvimwe zviri beyond. But God has a reason. Say atendera izvozvo pauri. Why? Because he knows the plans he has towards you. Yes. Ine chekuita nedestiny nefuture yakanaka. So kuchema nekugara uchicomplaina hazvichinje zvinhu. Wapedza kuchema unoramba uri George asina kudzidza. Wapedza kuchema. Wapedza kuchema unoramba uri mwana akaberekwa nembavha. Saka kuchema uchinje kuti mudhara wako anobva atochidengera kuti saka hasisi baba wako uri kuchema takaberekwa nerombe. Vakuda kuti God change my story. Izvi zviri beyond ka hauzvigona hazvichinjika haunotombocontributa. Kana kuda kupopotera mai vako hazvishande. Saka akaenda kuland of Tube. Kuda kuti Mwari ngaakupe a place of influence yekuti no matter vanhu vakugamuchire, but there's a place where people can celebrate you. Oh, yes. And you can showcase your gift. Oh yes. Ndakataura last week nyaya yaCosmas wekudomboshawa. Aigona bhora zvisingaite zvekuti vese vatinonzwawo kuti anogona havagone. But Cosmas akaita problem yekuti anga asina hama kutaura. Saka akagona pamvere chena kusvika achemberi. Chipo anga anacho anga akarohwa nzvimbo. Kwaari ndekuti vanhu vakarova bhora sarubva kuti kosi zvatongopera. Vamwe vachiita mari nebhora iye achingotambisa. Angasatambe kwakutambisa bhora. Why? Because ari mu wrong place. Isingagone kuappreciate better zvaanogona. Zviri kuappreciate vari lesa
vari muright environment vasvika kune nyaya. But paakaenda kuland of truth, he gathered fellow people vari useless ndokubva aita showcase the quality of a leader. Hondo bayakaitika kukaisraeri vakati varumeka tinganyepirani zvokuti mwana wechifeve siyanai nazvo. Mukomana une chipo chake, endai munotora Jefta atitungamirire pahondo. So pavakana approacha Jefta, kana wakuziva kuti une value unofanira kukwidzawo ka price tag usaitiswa. Vauya vakati vakuru kune hondo todati mine munotibatsira. Jefta ndokubva ndakatombodzingwa munhaka yemumba apa munondipei manja. Akubhagena because gift yake yaenda pa level hombe. Akaenda kunzvimbo kwete vanhu vari more powerful, vari lesser than him, but hazvina kumutadzisa kuti showcase gift iri mari. Problem yako unoda kuenda pa good platform, haudi kuenda pa any platform with a good God who can take you to another level. Nyaya dzauri kutsvaga kuti Mwari ndiitirei dzinogona kutotanga kuitwa naMwari uri kunzvimbo isina basa. Kunzvimbo isina basa ogona kuonekwa uri kunzvimbo isina basa kuti uende kunzvimbo ine basa. Problem yako ndeyekuti Mwari ndiendesei pa area chaiyo iri powerful, yeti Mwari vada kutanga newe mu area isiri powerful so that he can market you better in that place. Nokuti kuma platform yevamwe akakura havadi iwewe, vanoda iwewe kana wakuita zvinhu zvinooneka. Yoda ngotangira pakanaka, tanga zvakanaka ugone kuenda. Unozati kana waita showcase your gifting mu low area vanokuteera ikoko. John the Baptist haisi nyaya kutanga nevoice rakakura, but ainzi achiparidza ari kurwizi ikoko, vanhu vaibuda muguta vachienda kurwizi. So haisi place gift at any place yekuti kana Mwari vainewe zvipo chinoita kuti vanhu vadedzwe nacho kwete iwewe. So Jefta mwana wechifeve hazvirambike, but life yake haana kufa ari chifeve. Vanhu vaitaura kuti mwana wechifeve vakasvika pavakanyarara nekuda kwakuti mune chiri maari chaasina kuchema kana kudii, vachaagona kudevelopa achisiyana nebackground iri kumurwisa. Hakuna asina kwaanobva kune nyaya, hakuna asina disadvantage, but disadvantage ukashanda nayo zvakanaka katorika advantage. Varazipi anoita mhanza yekugadzira kuti aite mari, iwe une original aibude yako indocha chaiyoka haisi yekutombofungidzira, but haisi kushanda zvainoshanda, haisi kushanda zvainoshanda. Why? Inyaya yekuti wangozviti nemhanza ndoita sei. Life wakuru Mwari une chikonzero sei zviri zvazviri izvezvi palife yako. Instead of complaining, tsvaka Mwari udiscover kuti zvakaunzwa pandiri nechikonzero chipi. Haatendere chinokukunda kuti urarame musizoni yechinorwa newe. Is not wicked, is faithful. Problem hausati wadiscover what is in you to stand against what is against you. Kuna kuti chikoro hagone, vanogona chikoro ndovanomushandira. Wozi kumbo rake rakagona kukika bhora. Baba uku kana usina advantage tsvaga kumwe kwacho. Advantage iri uku. Kugoita umwe kuti musikana haana kudzidza haana kudii, but akawanda. Akabva roro wokuwanda. Yes. Ungatozvinima kuita zvekutamba. Yes. Apedza kuzviondesa sokunororwa dhafu muraini menyu kwavhunduka. Hapana disadvantage. Inyaya yekuti ndiwo uri kuswera uchichema usingatsvake Mwari unokuratidza the way to go nezvauri izvozvo nokuti iye akatendeka. Second Chronicles 12:2. Saul the Benjamite akatadza kuuraya Goliath. Tinoti afanira kuuraya Goliath ndiani? Ndisaul. Sei David akauya akazouraya Goliath akatozvitora muna Saul zvekuuraya Goliath, akatadza kuuraya Goliath. Zvipi? The Benjamites were gifted to throw stones with either right or left. Ndozvipo zverudzi rwemba yaBenjamin. And aiva kwaBenjamin ndiani? Ndisaul. Ndiye akatadza kuuraya Goliath. Goliath anofa nei? Nedombo. Vane chipo chekukanda matombo ndaanani? Ndaana Saul. Havasi kumuuraya sei? To be gifted usina revelation, you can still die poor. Saka vanhu vane zvipo vachitsvagirwa coach haape chipo
anokupa understanding yekuti chive influence. Come on. Unobati coach wa Ronaldo anogona bhora darika Ronaldo. Vanodi coach vachikochisa Lionel Messi nekugona kwese. Information, knowledge, skill yanorelease achipa munhu ane gift ndoinomenesa mahigher level. So akatadza kuuraya Goliath kwete nekuti Mwari wangu atida kumunyadzisa chamusangisa na Goliath. David ozokunda. Ukatarisa testimony ya David inokuratidza David anamvira atema shumba kana mbere aita rekubata Goliath abatwe. Testimony ya David haipindirani nekuuraya kwa Goliath. Inongomusimbisa kuti Mwari vanokupa kukunda iwe usina simba chete. Ndozvaedza kuprova kuti mbere ndakauya ndikaribata ndikauraya saka Goliath uda kubata ere. Aiwa mambo ndikuedza kuti kana wina Mwari nezvinokukurira simba zvingakukunde nekuti Mwari inova simba rako. Saka yedombo waitora kupi manje? Iye arikutadza kuuraya chipo chainacho ndo chinouraya uyu. Uyu kusakanda chete. And the problem yangaita so ainyanyoterera zvinotaura Goliath. Zvokuti pakauya David so ndiye anga akuparidzira David nyaya yaMr Goliath. Mufana unokwadzwa uyu akatanga ari mufana saka ndosaize kutanga ndiri mufana futi. Goliath chaigona kupopota every day send manero munopopotera kusvika marohwa nekupopota kwete nekurohwa. Unosati rekodi ya Goliath ari munhu wakauraya ndiye akatourayiwawo. But akauraya vanhu nefear for a long time. Information is dangerous. Chandai kudza vanhu kuti gonaiwo kuverenga newspaper. Newspaper utange neheadline unotanga nedate ndezvemusi iwoyo. And it's subject to change. Akamboverengwa kuma 2006-7 vanhu vakachema mugara asimuka sozvanzi fandire ndishande naye ndiwirira naye zviite hapana kuita gore zvabatana maoko ya unity government anotinyudza ende vachinyepaso ko newspaper rari musi iwoyo ka aridzokorore headline newspaper. Come on. Iwe unongotanga nekuverenga headline tanga nedate chisina date shoko raMwari nokuti ndiye wazuro nhasi namangwana. Saka zvakareva anozvimirira despite time and season is the same yesterday, today and forever. Newspaper rikukuvadza bhaibheri auverenga. Zvakatooma matauriro akaita kuti ikonomi yacho mamiriro yakaita so. Ora zvokumira kweikonomi ndazvinzwa ko mamiriro ako muikonomi. You know, sometimes your best time yekurarama mulife haisi rimwe gore is this year. Gore rako chaicho rauti but ndingakapinda so zvinonaka. Ora iye akasapinda iwe kufunga kwako chauchi chingaita kuti zvinake pachako iwe hapana nditika utori problem yakazvimaka. Life ukaisa maoko evamwe vanhu it's unfortunate people disappoint. Akurwara daenda kuchipatara amzo kuchipatara kune mochari futi anogona kupfuririra ka advice yevanhu inogumira pakuti ukaenda unonorapwa iwe achitoziva kuti kune kamwe kamba kuseru. Handitoona dhokta wangu mapepa ese handemedical aid ukashayiwa nyasha dzaMwari nemapepa ese iwayo hapana. So Jephthah chaagona pamba ndadzingwa but chipo chaMwari mandira china unowandodzingwa kubasa kwete kudzingwa muropa papa. God can still bless you wakabva kubasa ko Mwari hasi muindia kantamira mandate. Tarota December pane zvichaitika. God can do things today. Amen. So Jephthah aunganirwa nevanhu vasina basa. Vanhu vaunganira Jephthah vane chavanogona but ari kuita showcase maqualities eleadership. Saka ndokubva anziviwa nevaIsraeri kuti vakomana hondo dzamururwa muri kushaya quality leader endai munotora Jephthah. Mwana wechifeva akudzoka. Chiri chinocancela disadvantage could discover what is new. Come on. Problem yako uzive zvauri unozva zviri kuitika pauri. Nyika yacho yadai zvinhu zvakamira zvakadai iwe wakamira sei unogona chichi charuke ndakaudza vamwe ndikati nyika ikana ikanzi yatonaka zvekunaka kwaunofunga iwewe mabasa akanzi ako unoitwa interview futi
Abati wakomana makatambura pinda yakomana magetsi ndiwayo munofira pa transformer. Zvemagetsi zvinoitwa nemunhu anoziva magetsi kwete akatambura stereo. Nhamo haisi degree situation. Nhamo haisi qualification situation. Saka pakatodiwa driver vanobvunza driver's license. Kwete kuti makatambura wakomana torai makomba. Unofa. Hapana zvichiitika pamberi. Ezvo usina zvauri kuita. Kuna akafa chikafu chauya. Munhamo akatorarama achidya musoro yemadhongi. Dheri akauya flower yakatsetseka. Akatsikirwa nemasaga. Vana havazivi kuti rugare runouraya kana uri wrong side. Chapa vanhu kurambana haisi poverty. Murume akapromotwa. Akanyatsoona kuti mukadzi wadina haisi quality. Nepromotion. Haisi level yangu mai Moze ukaroi. Takuda timu yetoners. Saka bvunza mai Moze kuti ko murume chii chakaitika. Anoti ameno munhu wangu akuwirirana naye, ameno kumabasa kwawo. Basa, kwete poverty, basa. Rikauraya marriage. Chinhu chakanakira munhu akanaka pfungwa. Usamirire kunaka kwazvo yosina kunaka mukati. It can be a trap for your downfall again. Chimbofunga misikanzwa yaunoita uchikwira lift zoti mota yacho yayako. Panofa munhu ka una 3 months iwe. Yes. Usati wachemera kuti ngazviite musha. Namata kuti Mwari ndinatsei. Ndiite musha. Why? Because success can also be a threat. Breakthrough is breakdown kumunhu asiri mature. Zvakanakira munhu anoziva kunaka kwazvo kuti kunoshandei. Ipapa dzimwe kuti kutotadzisa kutadza. Hakusi kuti haudi kutadza. Hauna zvekutadzisa. Hauda ukecha une mari yacho here. Sanotofunga kuti haukecheka kwauripa. Kuburoka. Ingoni uchifamba usina mari unopromisa kuti icho. Red flag tsaro kuti kana yazobatwa ndouya ikoko. Disadvantage mumunhu wese irimo. Vese vanoimura uri kumusoro kune kwakabviwa. Problem haudi kunzwa kana rorondo kacho, haudi story. Uringoda glory chete. Abakuona munhu amotekedza achisondotwa so achifamba wega unozvinzwa kuti akomana ndo graft. Chinzwa kana rorondo mai 10 years wambovharirwa, wamborohwa, wamboitwa sei, wambomhanyiswa kwazodzoka futi. Chikimu chine kumhanyisana mukati. Ma disadvantage yekuti unoona ngozviramwa. Nozvisiya izvi. Glory yese uri kuona nemunanza kwese kuri kumusoro. Imbodzoka uone mapictures evanhu ivavo kudhara kuri kumashure. Wakaonasana kuti saka life inoda dedication despite my disadvantage. Saka vari kutangira vari ikoko. Ine history munhu ese anoda uchi nai. Uchi unonaka. Pandakamboona nyuchi inini kumasuweji. Handizoti yaitorei pandakaiona ikoko. Kuti ndigaya kuti pane kwainozoenda futi kuuchi uku. Pamapini panosoma zvimakasiketi ndakaona nyuchi dziripo. Dziri kutsvagei tuma something twekuhani. Saka uchiona ukaenda kupick and pack shop unongosvitenderwa kusvika paglass pane macream donuts pane kurumu kuseri kwaanogadzirwa kwe kwakani staff only. Unosvika richikanyiwa babatsana vachipukutaziva vachikanya donuts. Hauridye futi ndokutaurira. Saka ikoko kwakaiprivacy kwakavharwa. Yes, go bless it. All right. Ikoko iprivacy kwakavharwa. Sei vachikuvhara hakusi attractive. Life ine the backstage of it. Yes. Jesu kuti azoenda pamuchinjikwa azoenda kurujirwa baba. Imagine kuberekerwa mudanga. Iwe haudi zvekudanga iwe uda good hospital. Kuroererwa pamuchinjikwa pain kubayiwa kuti haudi unongoda kurujirwa baba. Varume kunzi pasvikwa apa. Panike nyaya kanoda munhu anogona kuita endure. Ma seasons nema times asiri comfortable. Vamwe chakaita kuti vabudirira isina kuti zvimweni zvavakagona. Vakanyanya kudadirwa vakaita shungu. Kudadirwa kwakatrigger shungu mavari kuti I must make it in life upenyu hauite.
saka zvinoita kuti vari kutokudadira vakatotumwa naMwari. Mwari vakatoda kuti umbofungawo zvestand vanokupa landlord wekuti wega unodemba kuti kuroja akuita. Chero aita mistake zvinonzi pana aita mesi kutoilet iroti uone mwana ari kukudaro mwana welandlord uri mudhara kudhara maita meso kunyaso kuti pedu pakana pakebhini pari nani rafi kuti wana fana aite bati vakakuda kukuomesera unobatwa mushi senior Roger nokolekta mari dzevamwe woisa yako endesa wegonyatsonzwa uchitenderera ipapo so mama Roger anenge achitokukwatawo uchiroja mesi chinombopopota ndianoita zvinhu zvipagate imba yemumwe munhu sana handisi kuti kuroja kwakaipa ringoti kuva neshungu yezvako kwakanaka ameno kana pari rafi pa kuita zvako kwakanaka nei but munguva yekumanikidzwa nekutsvaga kuriko but uine aim nepfungwa yekuti I want the best for my life. Unodada nekuroja handisi kuti kuroja kwakaipa hakudadisi wona wakutodada waipa andakatotora dining ndakatotora full house hausi kuti ndakavaka kayo inda maziva ako unokuatirira wega. Munoziva kuti Mwari akambotendera kuti vana veIsraeri muEgypt vararame good life kunonzi kuGoshen, but Goshen haisi Canaan. Mwari akazoona kuti minana munyika yaridza aite akomana budai muende kwenyu, but ishi munogona kuisa kungotita kakavha kuti techinjwa yatiri muno. Problem ya Faro ndeyekuti Mwari vakati Saturday Sabata Faro akuda vanhu kubasa. Sauchiona kana ukatoenda kuSavada inokudiwa Saturday ukadiwa kubasa unosiya Savada. Azvina kuti haudi Mwari uzati muri inogona kufa nechechi. Chechi haitambirisa vanhu mari inongopa mutemo chete utambira kubasa kwako. Ndaparidza ipapo ndo yedu ndeyeda zvina basa ndinoenda. Chechi haisi company inzvimbo yamunononamatira. Saka Mwari ari kuti ndinovasunungura vakava free ndovapa mutemo. Anenge murume ukaona mukadzi ari kufamba mutauni even anonoka kuenda kumba kwake haugone kumupopotera makadi yenyu mama kumba kunoda kubatwa nguva na6 anoti kwani unopa mutemo wako kumunhu wako. Ndasiyana nekare stairerwa nababa asiri wangu kai popota ndikaona kudhara asiri kudhara wangu ndikabata vodka ndaikanda pasi mazuva ano totokatirana life yachinja ka ozokatondirawo ndikaudza mudhara wangu unorohwawo futi iwewe imwe generation imwe face. So Jephthah had a disadvantage but he became a ruler. Anosora chimandiri mwana uhune so mai wangu kusarongeka kuzodii zvikazodii kana ukachema wapedza kuchema uri mwana wehure. Ndangokudza kuti musodzi pamubati haishande paruda a way out. You cry unto the Lord, you pray, you seek favor. Wava nepower kuti zvako zvibude. Kuchema is not enough. Enda kumataredzi mosha ichitongwa sonzi baba muri kunzi makarepera maya utandiita zvakadaro ndinyapira urwe uzviroira pasi nonzi kana mapedza kuchema toda umbowo. Kuchema isi evidence unoenda kuri mando wachema kukota vatarise misodzi vandarisa mafacts on the ground. Life ndo zvairi. Hachanochema kuna Mwari wangu. Mwari shuwa anonzwa kuchema kwevanhu anonzwa ipapo ukachema kuna Mwari anonzwa but haapindure kuchema. Saka kune shoko rinoti vanodyara nemisodzi vachakohwa nemufaro kwete vanodyara misodzi. Wapedza kuchema ukasadyara unoonda nenhamo. Remember this saying, prayer haidzinge nhamo inodzinga mweya wenhamo. Ukanamatirwa unongosina kana demon but unongoshupika zvakadaro. Dai nhamo yenda nekudonha wadonha kangani. Pane zvinotoda kuitwa wapedza kuchema kwacho. Ukatsvaga basa painterview yakuzoti wakadzidza kupi wakabuda nei une maozi mangani woti handina hangu but atiri pamuzarabani zvavo zvakaoma haupinde havana tsitsi. Ipolisi yekambani kuti hatiite zvetsitsi toita zvemasubjects aakabuda nawo. Woti chikoro chacho kumanikidzira ndaitogara na30 haupinde. Nhamo haisi qualification isituation. So mamademands ari mulife haarespecte poverty anorespekta shungu dzako nekuita kwako kusvika chinchabuda. Pada uziva kusina kune tsitsi kudenga panyika hapana. Uri
silver kudai ukapinda mshopa vachinje price. Lenga namba iri 599. Kumana. Noma price ema minister. Panyika hapana tsitsi. Enda kwa doctor uchirwara. Ota ndinanga na mari ako mana ndinanga na mari ndirapi. Anoti mapfura here nekumsikana ari kunyora marisitu. Audani nenge kwa doctor kune karomo kaunosvika nako. Doctor ashande netsitsi. Saka akakuisira munhu anobhadharisa kudhoo. Notanga wapfuura nekudhoo. Kana usina unotonzi mozoya nayo. Iwe uri serious. Kuti unaye munhu ari kutofa ino. Kana nayo. Osakunana doctor kufa kushamise kunofiwa daily. Ome na parenya atokona nesa chichema. Baba kunofiwa every day. Wantenda kulanchi bafa munhu. Imuntu tuita senge bhodo ito tamana. Pana atenga ere McDonald's. Akusi kwetsitsi kubasa. Unovuka kuti vakachema bafiwa daily vangachemesha. Life ndo zvairi. Ukati vanhu vachandinzwira tsitsi. Hausi kuti Mwari wakuti vanhu avangodaro. Kwenyu kune nhamo unosanga nemota yona kuita muchato. Kunyika 1 mutown 1. Raira kuseri futi. Why? Life yao. So disadvantage munhu wese anayo. Umwana kungwara. Ikaitoda pakangwarwa so kungwara hana. But iko mukusangwara kwako mune dzimwe nyaya dzakainvhiriswa naMwari imomo dzinotodaka kudhibha ikako kuti dzibude musha. Kwakudziitira ndokwausi kuziva chete. David one day was spared achida kuraiwa nemumwe mambo. Chii chaakaita? Haana kufighta back. Zvanzi wakagara pagate ukazizora madhaga ukatanga kubuda madziwa achitamba ipapo. Vakatumwa kunomutora vakataura zvaari zvikanzi benzi ndori dii. Chibalance chinobhadhara. Unoona torarama nechibalance. Unotoziva pekuchiitira. 2005 ndaishanda Workington. So tine zvataita pabasa. Kana muchiba basa inonzi magema. Magema ataita. Bati kupa vanhu vangavhunduke magemu. So musi watakabatwa tazviita tine wani mukomana watainyima mari bhozi anga akapusa. Osanda akashuwira kupusa. Sheni dzapinda tamupick up akapusa akasara tikataka kuma kupusa kune freedom. So life hapasi pese pekungwarira unofira mahara. Akapusa wachisara. Disadvantage yako pane paitori advantage pachayo. So pane kuti uchemo complain. God show me what to do in this time, in this season. I am a reason zekuti auna kungwara augoni zvakati indakaona chipunhu chinonzi mari achi respect English. Munhu wakati fundei unogona chirungu saka waine mari haina kana language mukati. Kana language inopinda ipapo ukaenda kumaChina hawatombogona English. Nyika yao yakadevelopa yakasimuka. Vanotaura nemutauro wavo because English mutauro hakusi kudzidza mutauro wevamwe kana kutaura kuti kudzidza. English nechinyanja zvakafanana. Rega ndideredze kusvika palevel iyo. Chimalawi neEnglish zvakafanana ilanguage. Zvoti mukatosarudza kudzidza chinyanja matofanana nemunhu anodzidza English. Urongodzidza umwe mutauro. Saka vanhu vane nharo anoti vakaitira sei varume vokusero. Dai mutaura pamwe ndikati zvinoita ufunge kuti Mets neshona. Anzi azviite. English mutauroka. Saka munhu anenge akuti kushona because English yavo inobva yati minus na minus plus. Shona idrama. Hapana zvako. Munoswera muchiudzana zvabva kupi manje. Saurungu akati iri timu tinganetsane. Saka tinokokwandana it can't. Kuti azviite it can't. But maakusecondary zvoita. Izvi zvisingaite. Zvinoita. So udofa hwako kusagona kwako kudzvanyira zviri beyond your control. God knows about it. Wakaberekwa nechifeve hausiri wakafeva. God do not judge you on that. So usikona uchichema ndakaberekerwa nechifeve i waste of time. Because dai vasina kutofewa kwacho usina kuberekwa. Apa ndokuuraya. Oblena kuti mengo waitire ufeve. Dai vasina kutombofewa usina kuberekwa. Why? Because uri project yamai wako nemudhara wakafeva naye. Vakazvibata vakasaenda kumudharayo hapabuda iweyo. Pabuda mwe mfesi. Watonyura. Saka ufewa wakakuitira favor kuti uyewo.
hauna chakunongedzera ukakomplaina. Aiwa, wakatowanirwa nyasha chiripo manje chitsikirira zvinokupa disadvantage nokuti hakuna asina. Vamwe inyaya yekuti havakuudze maproblems avo zvachifundzira kuti havana. Ono maqualities eleadership yevanhu vakuru kuti havachemi panochema vana kana pofu, but vanhu vanotochema nokuti vanhu vanoziva kwekuchemera kuseri. Vanoti baba zvakaoma, imagine wasvika pamba vana vachichema nzara pano usvika mugara wacho achichema uzati pari kufiwa. Qualities yamudhara ndeyekuti vana vachichema noti don't worry mwanangu, don't worry mwanangu, tinoona zvokuita munotya mai manje, woenda kuseri kuemba woti ishe tikasajata akufa unonochemera kuseri. Why you are there to give them hope. Disadvantage hakuna asina. Takabva kuMalawi kure, muno mamusi medu maChina akabva kuHong Kong kure ndekupi Lilongwe neHong Kong. Baba isi distance, the understanding of things in life. Kwati kure kunoswera kunoendwa nebhazi parodhipota. Swera wasvika utaura munhu abva kuHong Kong ani makampani. Tongoti kwedu kuro. Life ine nyaya dzayo dzausingagoni kuchinja nokuti zvakatoitika ndozviripo. Kana uri mwana wembavha haudzokeri mudumbu ramai vako berekwa futi kana ukachema zvichaita, but kuswera uchifocusa nemaproblems iwayo i-waste of time. Baba tinoberekerwa munomuka tiri kunana states. Iwo unombozati vanhu vakaenda kustates mablack Americans vakaenda sei? Havana kuenda nemavhisa danda pauro yokuda ngogadzikwa so mamhanyiro aunoita asi udaita Chris Brown. Sekuru wako wakatotiza paka vanhu vedanda. Saka unoona kushora pakulezi wangu aingokwata. Unofa zvazviri izvi. Tidaiti ikoko so kulezi wangu kwata mani. Pane pakambopiwa maovheti mari ndakaboekana namudhara wangu mani. Generation inyi kutambira ko. Mamuri kupi? Akazouya mutauni rimwe dhema akandwa matiye gasi ngati Honda haina kunaka na. Netiye gasi pate nepfuti. Ari kamudhara akwati pakaipa. Uchikobuda madziwa nemusodzi uri pakona wakumana. Sambe vanaiti mudhara akatadza kuita ovheti wacho unopfuura nematiye gasi mumfuti. Ayo mudhara angari right. Mamwe disadvantage ari beyond your control. Ene zvimwe zvavanoblema mudhara wako akatotraya. Kubva kuMalawi uyo muZimbabwe kutoona basa ushanda okuendesa kuchikoro iye asina kubvira aenda. Ungosvika uchingoti pari madhara edu so. Iwo utori worse than him. Akabva from a foreign land kuMalawi akaenda muZimbabwe akashanda akaita imba kumabvuku. Adaita gara kuBorodeo. Tarisa pakatangira mudhara wako. Iwo atangira pamabvuku wakutodzikira wakuenda kuseri kwacho. Extension. But motion ndia mudhara chete papa. Sure, time is done, but church ndinoedza ngoti hakuna asina zvake anga ari mupfupi haana kuachivha ere kumudekenda naJesu kumba akaenda chii chaakaita haana kupopotera varefu. Swera uchipopota hakushande vasingakuda havakude. Muri kupinza hama dzenyu basa dai mationawo. Dai iwewe uri shefu waitora vatorwa here wakatofanana neasiri kukutora makafanana. Rega asakutori makafanana. Ungapinde basa utora vatorwa siya tsano wako neshuwa. Ina handizvigona menewe. Very corrupt maminister kako vari kungoba vari ikoko. Iwo garden boy maunyenzi ari kushota makafanana. Mese muri kurova mazheti pamuri ipa. Iwo uri kurova to the nearest. Ndazonza vamwe vanzika bulazi kanonakidza. Tokaona ndiri mufundisi vanzika bulazi kanonakidza. Anyway, it's the joy of the Lord is our strength. Mwana kanzi amusi serious ufana kubaridza vanhu achichema muchichemeiko vari kutochema kudhara nemasituations avo. Vanotsvaga wako kuti zviitona wochema futi panapo. Osekawo so unonotsamwa mberi handova kutoenda kumba unonotsamwa mberi. Apana tokuudza. Wakamirirwa kumba unonotsamwa mberi. Une nyaya dzako. So statement randinaro nhasi madisadvantage they are there. Mamwe acho ari beyond your control. Waizviitawo sei uri nherera hakuna kakuitisa kuchikoro hama dzina kukuda saka waramba uchichema here kusvika zera here.
ende uchichemera vanhu ndinzi kureitsitsi vana vana tsitsi anetsitsi ndimwari ende ndiye akazvibudisa pachena CV rake mwari inosimudza marombe kubva muguruva kana utori rombe ndokutomhanyirawo nyika isimudze rombe inotopwanya rombe rato zvikaraita mushi rodhongi newaya hapana pavanoenda unotora vanhu kana pabiriji toemiti maminista vanoenda kuUZ nyika isimudze marombe anosimudza marombe ndijehovha chakakuita urombe iwowo chimwe chacho chiri beyond your control wangokura uri nherera vanhu vakakurasa hauzvichinjezvi but anogona kuchinja life yako ndijehovha kuchemera vanhu hakushande vari kutochemawa indaishamisika munhu ane mabhizinesi achiti handina mari munhu akuti staive handina mari hauna mari nhamo dzinosiyana asi inhamo motikari yangu yatsvuka mani iwe ndiwatotsvuka kutsvuka sekuru disadvantage kumunhu wese tinofarira glory yevanhu the story we are not interested ende dzimwe nguva vari kumusoro havadi kushare story nekuda kwestatus neposition but isi semavhangeri mwari vakatituma tikurevelation izvozvo neso kune kwatakatobva ndaitara rimwe day ika dzimwe nguva hazviita kuti bishop wako nekuremekedzwa kwese vabude pachena kuti vakamborara girlfriend vanotya chiremerera chechechi but sati mabishop tiri mavhangeri we are here to win souls we tell you the goodness of the Lord nekwaakatibvisa kwacho is part of the sermon legion akanzenda notarira vanhu mwari zvaakuitira chivhangeri ichocho saka ndinokuudza kuti taimbo vako kuitira kuti uzoti kunotobvika ende mwari wacho achiri kuenda ane nyasha ukonoti akugaidwa mabhodhigadi ari musaiti chifambo usafunze kuti tine glory sterek tine story futi kune kwataitorara iyo bhaibheri richitobuda pachena kuti samsoni akamborara kumba kwechifeve obishop zvinoa samsoni wemubhaibheri kana rakatonyora kuti akamborara kumba kwechifeve kobishop asimo pamwe kutonorara nhasi manero vati mwari vakafamba naye vakamuwanira nyasha the same can happen to you dzine manikine mekuti ukanzwa unovhunduka kuti idzi usanikine meinogona kukudza nyaya ndisina kukudza nyaya katainzi ana reza mani taichekei but ndaana reza saka paa pane basa ikoko nyasha dzikakutevera mwari unokuwanira nyasha madisadvantage iwayo olive yakafoirwa wakauya same town wakaona sei basa kwawakapinda handakuita interview pane varungu vaitamba golf kumazuva oyo akaponjerwa nevhiri mwe murungu wechidhara so tikanomubatsira kuchinja vhiri tachinja vhiri ndokubva ndipa business card pandakafona ndobva kuti ndakatotanga kapa ndiri kukuda kuno ndasvika zvikanzi ita manager pano ndikati chikoro hapana zvikanzi wakapasa vhiri iwe uri dofo uri rafu futi saka totangira papi tsangu totangira papi iwe usati wanzwa vanhu vachiti munhu character kwete poverty unogara pamba patsano ukatuma unovhara chenji kwatsano futi kwete kwenyu kwatsano takuraimba sisi ndauchidaro. Sometimes you just need a good character, no matter how poor you are. Some people will just love your character and help you. Nakubuda napo marani mubaziva, takabuda nipe vhiri, kutoya kuno kwa Harare pane vhiri ratakachinja raponja. Manzima uya takangochinja vhiri rakabuka mudhara so. So anzi uya ndane company kwa Harare wanga kwa manager muna Coventry. Wakomana wabva kuchikoro wachiyo tichiwamhanyisa nemukomana wevhiri. Baito nizika ndofuka mushonga chedu, osaona unofuka kuti mushonga unosina chikoro. But character futi utori mushonga cha. Be a good person. Be a good person. Disadvantage is a but the character yako unoishanda weka. Aisi disadvantage inoshandwa newe muridzi wayo. Neshamwari yangu yakati yarora ndakamubvunza ndikati warora po. Dzadza kundudza dzati madhamu wangu dzakutaura kuti tinobvunzana kwarume amudireiko munhu uyu kanzi smile yake inondiuraya smile kupa munhu imba smile baba iwe unoswera uri kwindi uchingoti asi mwari achandirangarira unofira mahara nyemwerera uende uko mani
Smile aukwanisa futi. Ngarambe zvimwe ngaarenge zvimwe pangasvika pano kuti mwana wechifeve but anogona kutungamirira. Idofo but ane hunhu mukomana uyu. Hana kungwara zvake but munhu anoshanda nesimba. Iva neside rinokuburitsira go mulife. Imwe player kune imwe team so haigone stereki. But mama players ndinotonyengetedza coach kuti mukomana toda kuenda nayo anoimba ane morari baba mukeni. Apa unomuziva. Ana anomziva chete. Agone stereki but is a good guy. Kana ari within the camp anonza morari basi tichimbozo chimudza chikuru ozona team yauya zveshuwa. Kubva kuna kubuda but akati apano kuda chinhu apa. Mbavha yakarererwa pamuchinjikwa maoko akapinwa makumbo zvese but yakazoenda kudenga naJesu. Ticha akagona sasi. Ishe kana makuya mundirangarira tiri kuenda. Iye dzese dzikapinwa pasara ipapo panoshanda. Vanokumaka vanokudzvanyirira havakubvumire kuenda kuzvikoro zvavo havakubvumire kuita zvinhu zvavo unosara ne1 area. A good man can be a door for your breakthrough. Chikora hapana kokudzikama. Kambotariswa nguva ka. Chimari hauna kokudzikama imari. Just be a good person. Kuna kutotsvagwa munhu ari bullshit. Iye vanhu vakatanga naro mukombi so kusungudza muromo zvakuti abva kubasa kuri kutsvagwa munhu anoziva kuti haite. Pane vatobva kubasa unongotsvagwa 1 guy kumaraini kwenyu wopinda newe mukombi wotokuona wotanga debate rebhora. Timadhimbari akakwana. Ikatotamba chitatu ndotosiya zvese zvandiri kuita ndoida iko basa uyu kubasa auye chitatu. Unokuda basa mukombi. Baba panotaurwa nyaya pataurwe nyaya panonuzwa destiny kana kucreate destiny. Usakuti nyaya dzinotaurwa mulife dzaunopindira dziye panotaurwa nyaya. Pamwe pacho pakutsvagwa munhu ane mamatauriro. You showcase your gift, your discipline. Inogona kukupa way out to a blessing. Umwe akarekodwa mubhaibheri chinhu chaakagona nechekuti Jesu aitakura muchinji wake achibuda achienda kumuchinjiko. Iye aipinda muguta. Ani Simon wokuSairini aipinda muguta Jesu achibuda. Masoja anomva muti wechitakura muchinjiko. Akatotakurawo. Zvekuti panoti Jesu akatakura muchinjiko wake tokangana nevamwe 5 vakabatsirawo. Ari murecord. Jesu akafunga vanhu vakamubatsira anofunga muchinda iye. Chaakaita chii? Power. Simba. Chechi ndakakurira kuZayoja. Kwaipledgwa mari dzichidii. Bereko wangu akandiudza kuti mwanangu hauna mari yekupledge romwana wechikoro but Mwari uyu anonamatwa futi nesimba rako rose. Usaregera chechi tsvaga caretaker uripo paholiday. Work for the Lord. Hatina mari dzacho unongosaridzana ane mari ko simba racho. Simba rako haudi futi. Vanongosaridzana ane mari dzacho. Varume hapana munhu asina pekubuda napo. Kungoti dzimwe nguva hausi kupaziva panotoburitsa munhu apa. Ndakuudza kuti smile yakapa mumwe musikana imba. Tine vanhu vane breakthrough kwete nechikoro chete. Pane kuti kuchikoro ikoko vaitamba nevanhu zvakanaka. Saka wakatamba naye akapasa ndiye akazomutora kuenda kuLondon. Haana kuenda nechikoro akaenda nokuti aiva kuchikoro. Achiitei achitamba nevanhu mbiri yekupa maball point nanhasi achiri kuiziva vanhu. Waenda asina ball point wadzoka ne4. Vakuri panobuda nemunhu so paka vanzika pandoda nyasha dzavo dzikufemere. Tine mukomana I hide the name. Ari kushanda pane imwe kambani muno mutown. Anga ari mugaisi wechibage kuDomboshawa. Vakaitika nhamo kumaraini kwedu ana sekuru vedu ndokubva vaenda. Vakaenda kuchigayo usiku on a Sunday. Akatotaura kuti inini ndinochaisa chiSaturday. Sunday handibhadharwe but nekuti nhamo yemuraini pachedu regai ndikugaisirei. Izvozvo bedzi. Vaigaisa vakati kana wapedza kugaisa business card unotevera. Unobva muchigayo nehunhu. Unoita manager ukambani chisiri chigayo. But ukashaya hunhu unofida kuchigayo nzeve dzinovharika. Tingaite sei tiri vagaisi. Mukugaisa imomo tsano. Gaisa mushi. Mukutandara mukufara nevanhu. Zvimwe zvausina zvakavigwa pane imwe quality yaunofana kudevelopa yauinayo kudhara. Haudugirwa musho nongosiya ka line up. Vanhu utotsvaga vanhu kuti pane basa apa.
Haisi interview yekambani but vanokukona rutsvaga munosati tobirwa. Mushaba sene kuda ku haircut. Nenda mwesi ya winayo kongogerwa musho nobve. Vakuru pano kuda nemunhu kuti upenyu huite pakasiyana siyana. Musafocus ne disadvantage. Letara nyaya baba. Baba even asina chikoro but akava quality baba man. Anosvika pakutogera na president. Anosvika president otogerwa musoro. Kune munhu anotogera. Haana zvimwe zvaakagona iwa. Chigero tsaro. Etobata musoro mudhara achimudza kuomesa gotsi mudhara etamushe mani. Ona kuoma musoro. Enda apopoterwa ari pabasa pake. Uye taura kuti ari kuoma musoro. Unaomeswa. Yes. Yoda kunamata neyo Mwari maoko ako aropafadzwe. Tsoka dzako dziropafadzwe. Meso ako aropafadzwe. Muromo wako ugone kutaura zvinoita kuti ubude musituation yauri. Munozvati mashoko chaiyo kutaura kune nyaya. God bless you Lord. Kutaura kune nyaya inogona kukupa breakthrough. Munhu anoverenga news anongotaura zvanyorwa kudhara. Verenga zvikungo verenga mushi. Breakthrough paurito Mwari aite mistake. Adamu asina mukadzi ane mukadzi maru. Pani paakavigwa naMwari pauri pakavigwa mari yacho. Pakavigwa favor yacho. Breakthrough yaunochemera it's already inside you. Kana ndinoona zvaunogona unacho cha Mwari is not a failure kusika type yako iyi. Safari pauri pandoba anoprova kuti akakundikana. Unotobetray kugona kwake. Akadyara ushasha mauri in a certain area. Any breakthrough nefavor yakaisa mauri in a certain area. Omanogona zvakati omanogona ndangona mumba aitamba kupenda ngotambisa musoro. Obaptiwa marape dzangu heda so. Yongota dzangu heda. Ino musoro wacho muhombe futi une mari uyu. Ashwamda pana upedza unongomira. I want to pray with you. Area yakavigwa blessing ne breakthrough yako. May God help you for it to come out. Visa rauri kudara kavigwa mutsoka. Visa rauri kudara kavigwa mudiscipline. Isu tozosvika kuna na UK pamuroma. Chikoro chakaramba but apa taura kwete zvekutamba ze. Unapo pane breakthrough yako hivi. Father, I pray you can raise your hands. Father, I speak blessing. Mwari asingakundikane. Akasika vanhu nechikonzero. Munopaziva Mwari pachamupa kukunda nekubudirira muupenyu hwake. Kana vakamubata semwana wachifewe saJephthah. There is a special gift mulife yaJephthah. Ndiri kudeclare the Jephthah gift to rest upon their hands, upon their head, upon their feet, upon their mouth. Mwari pamaka deposit a blessing ne favor. Ichamupa kukunda. Wakaipa ngaregere kupabata, ngaregere kumuvhara. I speak breakthrough in the mighty name of Jesus. Amen. God bless you.